May the good Lord bless you. Genesis 26. Genesis 26 verse 18. And Isaac dug again the wells of water which they dug in the days of Abraham his father. For the Philistines stopped them up after the death of Abraham. He called them by the names which his father had called them. This is our theme scripture. I need also to read the book of First Chronicles chapter 11 verse 16. David was then in the stronghold, and the garrison of the Philistines was then in Bethlehem. And David said with longing, "Oh, that someone would give me a drink of water from the well of Bethlehem, which is by the gate." So the three men broke through the camp of the Philistines, drew water from that well of Bethlehem, and brought it to David. Father, we thank you for such a time and an opportunity to hear your way. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Taure chakavanzika pamusoro pematsime. Yaita sekunge inauye mvura bedzi, but in a spiritual meaning mu upenyu wedu nasi. Vafilistia vari kufaita against matsime anga akacherwa kare na Abrahama. Nekuda kwekuziva kuti number 1 Abraham waiva shamwari yaMwari, was a prophet of God. So matsime Abraham ane a prophetic significance. Nekuita kuti varegere uya akangochera vauye kuzongoma bata iwaya. Vanoziva kuti Abraham waiudzwa naMwari kuti chera apa, enda apa, ita apa. So mwana ndokubva aziva kuti kana ndikanzi ndangwara ndikanzi ndine zvandinogona, I need to redig the wells. Ndinogona kusurveya ndikatsvaga kunenge kuri nane, but I want the wells of my father. Kureva kuti mwana akava nekuremekedza uye nekuziva kuti baba vangu vairatidzwa naMwari, avaingochera, avaingotsvaga bedzi, but Mwari waivaudza kuti apa ndo pane mvura yakwa. So vaFilistia pavari kufaita against matsime, vane chinhu chandoda ndikuonesa panapa. VaFilistia pandaenda kuna David, zvanzi vakarega David achitonga ari kumwe kwese kuJerusarema, bandokubva vandogara pane rimwe tsime repaBhethlehema. Zvoreva kuti vaisarudza matsime kuataka. Vanga vasingangotsvaga chero tsime nje, but kune matsime avaiziva kuti tikandogara apa papa muregei anwe kumwe kwese, but pane tsime ratisingade kuti anwe. But ndinofara kuti nawo haina kupera nekuti vaingodziviswa, inopera nekuti vakachera mvura ikabatika vakanwa mvura. Zvoreva kuti yanhasi inofanirwa kupera nekubatika kwayo uye nekunwa kwako mvura patsime racho. Nokuti tikangochera tikawana mvura, kwaane imwe level yedhimoni yevaFilistia vanondogara futi patsime pacho, havachafushira tsime, but vaakuda kuataka wese ari kuda kunwa tsime. Ndamira semuranda waJehovha, ndiri kuti vaFilistia vese vakagara patsime rako vachadzingwa nenyasha dzaMwari. VaFilistia vasingade kuti unwe, ndaona watuma varume 3 vakadzoka nemvura yetsime reBhethlehema. Nyota ina David is so strange, because kana munhu aine nyota anongoda mvura, but yake zvanzi ndine type yemvura manje, ndane type yetsime manje. Hama dzangu regai ndikudzei chinhu ichi. Mwari vanoti if you are obedient, kana uri anoteerera zvako, and if you are willing, you will eat the good of the land. Kurati Mwari wedu akabva palevel yekungodya, but akuda kuti padyiwe chiri good paland. Kureva kuti pane zvimwe zvakanaka kupinda zvimwe zvatinofanirwa kuti Mwari, izvi ndo zvandinoshuwira manje. Ndanwa mvura mumatsime akawanda, but ndaakunzwa nyota yespecial water. Newe nguva Jesu ari pamuchinjikwa akakumbira mvura. A dying man ari kukumbira mvura. It's a mystery. Mvura anoidi is about to die. Haana imwe request Jesu, but ari kuti ndipaiwo mvura. Bible rinoti ndokubva vamunyima, ndokubva vamupa vinegar, but pavakambaya parutivi zvanzi wakabuda mvura. Kureva kuti pavari kumupa vinegar anochinja zvinovava, yobva yava zvinhu zvaari kuda. Handiziva akaisa
kwani mamwe madimoni anoti tsime wachera emeriti wanayo but ndakukanda kuvava inomira semprofita waJehovha. Kana iri mvura yepamara inofanira kusvika painotapira. Kana iri marriage yako mwanasikana inofanira kusvika painotapira. Kana iri business rako inofanira kusvika painotapira. So mukomana uyu ari kuita redig the words of his father, but vaFiristia vari kuramba vachiuya after him. Vari kuramba vachingouya vachifushira matsime angari ababa vake akacherwa nababa vake Abrahama. Ndoda ndimbodzokera kuna Abrahama mushana. Abraham is a prophet, he is a man of God. So mwana une kumwe kunzwisisa kuti tine zvimwe zvatinoda kuita muupenyu, but nofanira kuti takatsika pa the foundation of the fathers. I believe in the ministry, in the honor and respect for elders in the kingdom of God. Hama dzangu tikamira pedu tega nekuti tani zvatakugona, tani magifts atanaho, tinogona kupotsa matsime chaiwo chaiwo. Nokuti kune rimwe tsime rinofanirwa kungovhurwa nedenga kwete nevanhu. Ndiri kuona mukadzi anonzi Hagai, zvanzi achema nenyota ari murenje. Ishmaeri mwana wake achichema nenyota ari paside apo. Bhaibheri rangu rinondiudza kuti vachema nenyota murenje. Mwari vakavhura meso aHaga, haana kuratidza chimwe chinhu. Tina Mwari unoita matsime murenje, tina Mwari une matsime emvura murenje. Mwari vakavhura meso aHaga, Bhaibheri rinoti wakaona tsime remvura. It's a supernatural way. Nekuda kwekuti Mwari havana kuchera tsime, but Mwari vakavhura meso aHaga akaona tsime. Zvoreva kuti aichema ari patsime nekuda kwekuti haana meso anoona zvimwe zvinhu zviri kuitwa naMwari. There are people who are close to solution, but they cannot see it, they cannot perceive. There are people who are close to prophetess, but they don't see the blessing inside. They are busy crying, but beside pako ndo pana imwe mvura. Zvoreva kuti amai apa vakavhurwa meso, Mwari akavaratidza kuti pawakutochema uri pa right place. There are people who are crying at the right place. Nekuda kwekuti meso anofanirwa kuona, haasi kuona. So vanga vabva kumba kwaAbhurahamu hongu vadzingwa. Bhaibheri rinoti Abhurahamu akavapa bhodhoro remvura. Why? Because patsime panoda chekucheresa. So chavari kucheresa mutsime ravhurwa naMwari ibhodhoro rekwaAbhurahamu. Which means Mwari wedu haasi Mwari wenyonganiso ndeweorder. Nyange wabva kwaAbhurahamu afanirwa kumuvenga, because ucharamba uchishanda futi nezvekwaAbhurahamu. Wakabva kumba kwaAbhurahamu, but don't speak negative nekwawakabva. We have seen people who are not mature, they speak negative against vamwe vanhu vaMwari. But I've come to warn you and to tell you this. Pane mamwe mabhodhoro asingaraswe. Kana baba Abraham vakakupa bhodhoro kumba mvura ikapera, Mwari havakupe bhodhoro, vanokupa futi tsime. Pakuda munhu anoziva kuti tine kumba kwatakabva, tina baba vedu vanonzi Abrahama. So meso ake akavhurwa akaona paine tsime remvura. Hondo yese yevaFiristia yekufishira matsime, iyi type yetsime harifushirike. Because rinotoda vane meso emweya kuriona. So vaFiristia vanopareta munyama, aya ndo matype emamwe matsime manje. Ndinoprofita a supernatural well. Ndinoprofita tsime risingaonekwe nevaroyi vako. Ndinoprofita tsime risingaonekwe nevavengi vako. Mwari ngaakupe opportunity, ngaakupe mukana wekuti vakakumaka vanoshaya kuti uri kubudirira sei. Ngavaite mubvunzo wekuti wasimuka sei, nokuti havasi kuruona tsime racho. But unogoramba uchiziva kuti pandakaenda pachikomo, Mwari vakavhura a supernatural well. A supernatural well. Pano ndina Hagai remasikatano ari kuti Mwari matsime angu afushirwa kazhinji, but ndaakuda tsime risina kucherwa nemaoko emunhu. Ndaakuda tsime risina kurongwa nevanhu, but rinongovhurwa nevatumwa vedenga. Church ndinzwe. David unoita nyota is strange. Sanzi moyo wangu unoshuwira kunwa mvura, but kwete yes. There must come a level and a time in life yekuti uchada upenyu wese. Zviri ordinary shikapa unoboikana nekuneta nazvo. Kuti aiwa mvura ndiri kunwa, but not this kind of water. Ekupfeka ndiri kupfeka, but not this kind of dressing. Kudriver ndadriver, but not this kind of car. Hongu pamba ndinayo, but kwete this kind of house. Shikapa unoti zvakanaka ndezvangu. Mwari anoti you will eat the good of the land. So vaFiristia vakasiya mamwe matsime esai, ndokubva vanogara patsime reku Bethlehem. Bethlehem is the house of bread.
kureva kuti ndokuri kuberekerwa Jesu. Zvinoda kuti David une chaanoziva kuti ticharegerwa tichiita zvimwe zvese but zvaJesu havadi nazvo. Bandauya kuzoparidza musharuka wakaenda paCalvary kuti ndo yataunganira pano. NdiJesu unoita zvinoshamisa, NdiJesu une rimwe tsime rekuti kana achitaura nemukadzi weSamaria anoti iwe ndipe mvura kana waramba manje ndichatanga kuadvertisa yangu zvino yekuti iweyo kana yamauri haunzwi nyota zvakare. Kureva kuti Jesu itsime rinotofamba kudai so zvokuti paakandogara patsime anga matsime maviri but mukadzi nokuti haana meso emweya akaramba achida mvura yekwaJakobo. Jesu ndokubva amuti tine imwe mvura pano yokuti kana wanwa mairi inzwa tsime rakacherwa naJakobo chero munhu asvika ipapo anosvika achinwa. But Jesu ari kuti randichakupa richararama mauri manje riri so controlled with you, riri so personal nderako, iroro harisi kuzopera mvura. Mwari ngaakupe blessing isinei nekuti vanhu vanoti kudii iwewe you are the master of the blessing. Ngaakupe ropafadzo, ngaakupe rimwe tsime riri within you, nokuti ukaita yekuchererwa nevanhu mukasawirirana vanoyati mafushira, ukaita zvekurongerwa nevamwe vanhu vanotuma vanhu nereseri vasiri kufara newe. Bandinoprofita tsime rinorarama mauri, a living watch chitubu chemvura mhenyu. Zvanzi iri tsime nderaJakobo, zuva rikabuda kana zvichapera otatebho inodzika. Ndinoda kuparidza nyasha dzisingapere, ndoda kutaridza imwe level yeblessing yekuti kana kunze kukanzi kwanetsa kwazodii but rako tsime rinoramba richibuda mvura mhenyu. So these people, they are after the wells of Abraham. After the wells of Abraham. Kureva kuti madhimoni ane kanhororondo, ane zvaanoziva pamusoro paAbraham. Kuti vakomana mukaona vaakutanga yekwababa vavo Abrahama pane nyaya. Why? Nokuti Abraham ane nyasha dzaainadzo. Kana tsime mvura yatongobatwa chete hatina zvatinogona kuita. Sabhabhora vanoti pekutanga vakaya vakamudzivisa, iye ndokubva amuvha akabva ipapo. Vakaenda pamwe vakamudzivisa akamubva kubva ipapo. Ndokubva anovhura rimwe tsime zvanzi havana kumudzivisa. Ndauya kuzoprofita chimwe chinhu muupenyu hwako. Zvawakadziviswa hazvina nyaya, but nyaya hombe ndeyekuti uchanwa zvakadaro zvakadaro. Pavakadzivisa vakatokwana, havarambe vari vadzivise. On the third level, on the third well, zvanzi mvura yakabuda and havana zvavakamuita, akaramba akuita flourish. Kureva kuti angari in the same region, in the same place. Hama kubudirira kunonakidza muarea yaunonzi hauna kwaunoenda, kubudirira kunonakidza muarea yaunonzi hakuna kwaunosvika, kurohwa kunotapira ukarohwa maraini maunonzi hauroreke. Zvinofamba muarea iyoyo yaukanzi zviite. Dambudziko nderekuti tsime rikafushirwa unobva watoresigna kuti saka zvaramba pana kwandiroenda. Move to another one. Vakauya pechitu vakafushira sanyaya isati yapera. There is a third level of blessing yekuti kana wazovhura iroro manje uchapupura kuti Mwari vazondipa mukana. VaFiristia havana kuurawa asi kuti Mwari vakatendera kuti uite flourish in their midst. Bhabho rangu rinoti anogadzika tafura pamberi pavadzivisi. In the midst of your enemies, God will make you prosper. In the midst of trouble, you get a double blessing. Vakamuva vakamusiya, he began to flourish. David. So David, anoti ndiri kunzwa nyota, but type yenyota yandinayo ine a special drink andidi mvura yesese. Unazati munhu uri wired for the best. Chinoita kuti uite settle for less pressure. Statement yekuti so long life haisiri iyo statement yako. Wakuda the God kind of life. Yekuti chikuru kufema haite, takuda kafemero kenyasha. Settle for the less kwete. Iri kuprofita the best. Itanyota zvakanaka. Vatichionaka vaFiristia zvavakagara ipapo. Sei vakatadza kudzivisa varume vatatu vakatumwa. I'll break down this revelation. Varume 3 vakatumwa vakabudirira vakadzoka nemvura. Why? Because ukaenda kubhuku raSamuel, 1 Samuel chapter 17, David paari kurwa naGoliath. Goliath ane vhau yaakaita. Akati mukatikunda kana matikunda mauraya inini, vaFiristia vese they will be your servants, not your enemies. That was an agreement yakaitwa between David and Goliath. So battle ya David and Goliath inodetermine a future. Basa rakabatwa pamuchinjiko karinzwisisa richakudza kuti inonwika. Why? Because vaFiristia pavakanogara patsime havasipo as soldiers against you. They are against your understanding concerning the covenant.
Because ukaziva kuti takanzi we are servants, not soldiers. Unoto we are muri 3 nyambe vakazara say. Because you know good, it's not by mighty or by power, but by the Spirit of the Lord. The 3 men pavakaenda chakavapa success. Vakaziva kuti tatumwa nani. Nokuti kanari David atituma. Tikadzokera hondo yaakarwa kudhara. Inotudza kuti Goliath wakatosaina kuti anenge andiuraya vaFilistia vese, they will be your servants. Saka vaFilistia vakagara patsime, they are not soldiers but servants. Ndauya kuzofumura demoni iroro. That demon is not your master. That demon is not your master. Atori muranda wako ari pasi petsoka zako. Why are you able to threaten your knowledge? Wakaenda kumusha kana kuti dzimba shiri mumunda kana dzimemuka. Vana vaswere kumunda nokuti munhu anofunga kudarika muka. Chavanoita vanogadzira chinonzi scarecrow chimunhu chewaya kana chakapfekedzwa hovhoro so. Chinenge chakangomira chakanongedzera so. Icho chachidzinge zvinhu but zvinhu zvinodzingika. That is the battle of the mind. Kureva kuti wakaipa anomisa madhimoni ake mascarecrow. Achiita urorwe but urorwa dhimoni ririko. Chata dhimoni ririko. Chara dzime ubate mvura vaFilistia varipo. Why? Because you now know the mystery. Kuti basa rakabatwa pamuchinjikwa rakakupa victory already. It's the power of the mind. Akakuti vari paBethlehem papatsime vari kukurwisa ndiani. It's true that camouflage. It's true my soldier, but there is a covenant. It's true Satanani zvakaronga, but the truth of all, there is a covenant that was done already at Calvary. Kuti mwechina iriko ndinobudirira zvakadaro. Baba not varume vakaenda, the 3 of them, and they broke through the Philistine garrison. And this is how they broke through, but shokuti vakabudirira vakatochera mvura, kuti mvura yako inotochereka varipo vakatorinda inochereka, vakakumaka vakadzokora panororeka munhu. Varakuona uchichera marriage, uchichera muchato, uchichera utano hwako, madhimoni aripo, but ngavaone mvura ichichereka. Vakadzoka neresult. Zanzi vakadzoka nemvura. David abata mvura, abata mukombe wemvura. Baba runoti haana kunwa. That's another mystery and I will explain. Kana David ati ndine nyota otuma vanhu kumvura, vanhu votoita sacrifice pamasoja, odzoka nemvura obva adurura pasi. Anofunga zvinogona kurwadza vasina understanding. Why ari kuisa mvura pasi? Iye anga achiti ndine nyota. Ukazviona naiye Jesu ari patsime nemukadzi uyu. Jesu akanyimwa mvura. Handina kunzwa kuti akazocherega mvura kana kuti akazotsvaga futi mvura. Why? Nekuti already there is a mystery. Pano David paari kupiwa mvura achidurura pasi, ati this water represents blood. Mvura yacherwa kuBethlehema. kuBethlehema ndo kunobva Jesu ane ropa rinotaura life. Saka uyu paari kupiwa mvura yabva kuBethlehema, ari kupinda in the prophetic realm. Ona kuti nauyi ndeye ropa raJesu. Ropa richireva victory. Vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. So David paari kuona mvura ari kuona blood. Ko chinomupa kudurura pasi chii? Nokuti Jesu paari kuuya anonzi son of David. So David paari kuona mvura yauya achiti inoreva ropa, obva aziva kuti ropa ndere mwana wangu achauya anonzi son of David Jesu. Saka Jesu kana auya ropa rake richadii? Achabayiwa parutivi, richaerera kuenda pasi. Nokuti pasi pano representa, earth represent men. Kureva kuti changa chiri thirst is the soul of man, dying to have relationship with God. So David ari kuprofita ukama hwemunhu naMwari. Saka wakaipa ari kuti chatakamaka relationship. Nokuti relationship ndo root every blessing. Nokuti kana wamuukama une zvinhu zvausingakumbire zvaunoitirwa nokuti uriwepo. Mwari ngaakupe wanano yako nokuti uri mwana wake. Kana wawe ukama kune zvinoerera nokuti uriwepo. So David wakapiwa mvura akati iri ropa. Kuroti haachaona mvura ari kuona ropa. Ndobva atanga kuridurura pasi. Nyota yake ndobva yapera. Hama dzangu kune vakagadha ropa uchifunza kuti vakagadha mvura. Why? Because ropa rinotaura family relationship, rinotaura futi victory nokuti vakakunda neropa. Kuti victory yako yakagaidwa patsime. Iwe uri kungoti vakangogara pamatsime mwechina inoita sekunge inonyumwa so. And I will show you. Unoona here kuti pamazuva ekuti vanhu vari kufanirwa kubuda muExodus pakaiswa decree yekuti vanakomana ngavaurawe. Waitoziva kuti pakaberekwa kamukomana vanhu vanobuda? Saka ndinofanira kuti kuna vamwe type yaamai vakabereka mukomana.
iko kuti vakomana ngavafe vakaziva kuti changu chakuzorarama chako ngachirarame. Mumazuva inonzi vanhu havaroorwe, mazuva anonzi kuchata hakuchaita. Ndinoprofita zvako zvine difference. Mwari ngaakuitire nyasha, Mwari ngaakuitire favor. Mozisi ngaaberekwe, ngaaberekwe, ngaaberekwe. Ndinoshora kuti Mozisi aberekwa, vakamuendesa kumvura. Tutara nyaya yemvura panapa. Vakamutakura vakamuendesa kumvura. Ari kumvura mumwe musi mwanasikana waFaro wakaenda futi kumvura. Paakaona Mozisi ndokubva anhonga mwana. Oza pane dambudziko rekuti wakanhongwa nezisirizvo, but une nyasha chaidzo. Wakaberekwa munyika isiriyo, but une nyasha chaidzo. Unogara mufamily isiriyo, but une nyasha chaidzo. Nyaya inondifungidza Samson. Samson wakaiswa mutemberi yechimwari chainzi Dagon, but ndokubva anamata kuna Mwari wekwaIsraeri. Mwari ndokubva vamupa simba, iye ari wrong church. Uri wrong family, receive power and grace. Uri wrong environment, receive power and grace. When he cried out unto the Lord, he was given power. Moses wakaiswa kumvura. Mwanasikana waFaro akauya kumvura. Mwari vane nyasha dzekuti unogona kuloketwa nezvakakumaka kuti zvikude. Nokuti kwaari kunzi vanakomana ngavafe ndokwakandoswera. Can I break down a little bit of revelation? Unasaara kuti the name Moses rinongoreva kuti chandakatora kumvura, which means the era yamai vaMoses vakabereka mwana vakamunyima zita, nokuti kuti Moses rinongoreva kuti I've drawn it from water. That's why mystery yaMoses kusapinda Kenani ine chekuita nemvura panzvimbo inonzi Meribha, nokuti paakarova dombo Mwari vakati hauchapinda nokuti ndatitaura nedombo, which means nyaya yemvura yakaba destiny yaMoses, nokuti mai vake pavakamubereka vakashayiwa faith vakamisa kumvura. Kumvura kuri kugara mweya isingade kuti vabudirire. Andizozwa kana ndiri kunzwika panapa. Moses chakaba destiny yakupinda Canaan is the mystery yepaMeribha. Paanganzi taura nedombo iye ndokubva arova. Mvura hongu yakabuda ikapa vanhu breakthrough, iye ikamusira ine breakdown. Why? Nekuda kwekuti mai pavakamubereka havana kuda kuchengeta mumba, vakaendesa kumvura. Kumvura kunogara timu yekwaFaro. Patsime ndaona pakagara mamwe madhimoni, pakagara imwe mweya. But ndafara kuti David une mystery yesungano yaakaita, zvekuti ane varume vatatu vaari kutuma kuti varume mvura yandakuda this time handidi zviri ordinary. Ndakotaura ndikati iwe you are wired for the best, don't settle for something that is less. I'll give you this example, it's more like a joke. Ndakambosvika pabhero, so pabhero vana kusarudza hembe, kuna amai vakatenga imwe sheti, so vada kuti fambei kuenda, ndokubva vadzoka vakati mukwasha aiwa haina bhatani. Hembe yakambopfekwa, you expect anything pachinhu chakamboshanda, but chakaita kuti vati mukwasha aiwa haina bhatani, kurati mavari vanoda zvakakwana. Vaendawo kune zvakashota, but mavari chamo chaino zvakakwana zvodiwa. Wechinesa kunyembera kuti so long life hazvina basa ndoupenyu hwacho. Taakushuwira mvura dzeBheterehema, taakushuwirawo zvakanaka, taakudawo zvine nyasha dzaMwari. Sati kana matsime avharwa totonochera pasite, Abrahamu iwanhu ane nyasha dzese. Let me show you the mystery yetsime. Mutsime uchaona kuti pane blessing yakavigwa, zvekuti kana Haga naIshmael vakasurvive nekuda kwekuti Mwari vakavhura tsime, kurati mutsime mune life, mune a blessing to survive. Tikaenda kuna Rebeka akaroorwa, rora yake yakaitwa patsime naEliaza. Eliaza haana kuenda kulocation, wakasvikira kumatsime anocherwa mvura. Rebeka paakauya akachera mvura akapa ngamera mvura, ndokubva ati Mwari achaita izvi ndiye achava mudzimai. Kutsime kunoroorwa munhu, kuda kuti tsime rinorepresenta marriage yako. Patsime pane imwe blessing. John 4:24. Jesu aine mukadzi patsime, mukadzi ane record in so bad in society, but asangana na Jesu she became an evangelist. Kuti patsime pane a point yekusangana ne calling, she became an evangelist. Nokuti pane kutsime kwaendwa, kuti tsime rako rinogona kutaura calling, tsime rako rinogona kutaura wanano, tsime rako rinogona kutaura favor. Saka wakaipa achida kugara kumatsime. Matsime akacherwa ari natural realm anoshanda newater table. Sanda akuda supernatural well, rekuti hakuna akarichera zanzi Mwari vakangomuvhura meso.
Kurati kune opportunities ekuti enemy yako inofanwa kushamisika. Zvikasashamisa hasi Mwari ngaishamisike kuti bati ese takafushira, bati sei garden rako risingori green, zvese takazvivhara, bati sei murume wangu achiramba achikuda, makuwa ese takaita. Regani mupedzi nyasha mukadzi unonzi Rahabhu aiva chifeve, but une zvakanaka zvaakaita. Wakachengetedza vanhu vaMwari vanga vatumwa mumba make. Mwari vamuwanira nyasha. Rahabhu wakazoroorwa mujinyorodzi yaJesu, but chakakonzera kuroorwa kwake chiri pachena. Vamwe vanhu vese vakaparara paJeriko. Kurati pari kufa vanhu Mwari ari kuraya evidence, nekuti Rahabhu paanoda kuroorwa pakasara vanhu 3 or 4 vanoenda nerweseri kuti tsano mamhanya ava tovaziva sisa. So Mwari ari kuti uchirooreka ndaakusilence every voice, every negative voice. Be silenced in the name of Jesus. Every negative voice, be silenced in the name of Jesus. Voice takaenda nerweseri so vanhu akutaura nyasha dzepaJeriko dzekuti wese anoziva rekodhi yako ngaafe nerekodhi iyoyo, wese ane bad record muupenyu hwako ngaaparare nerekodhi iyoyo. Mwari ari kuti behold, I'll do a new thing. Mukomana anonzi Joseph, breakthrough yake yakatanga vakomana vamukanda mune dry well. Tsime ranga rakapwa, but pakakandwa chekwaAbrahama, pakakandwa chimuzukuru chekwaAbrahama mutsime rakapwa, akabuda mutsime riri dry, akanobudirira ari kuEgypt. No matter vakukanda muenvironment iri dry, iwewe ndiwo uchava chitubu chemvura yeupenyu. He was in a dry well, but the end of his life he became a minister in Egypt. No matter kuti vabvisa mvura yese, but chinonzi tsime manje ndo chakacherwa. Mvura inouya mutsime. Veba una kundinzwa. Ati unoziva kuti chinonzi dhemu haisi mvura. Dhemu rinotovakwa, mvura yozouya mudhemu. So chinonzi tsime chinogona kutovapa avoita minanawo yekudhena mvura. But nokuti uri chizukuru chekwaAbrahama manje, uri Jose iwewe, sekuru vako vane rekodhi yekuchera matsime. Saka iwo kana wapinda imomo uri kamwe katsime kaiswa imomo, une dzimwe nyasha dzinokusimudza uri imomo. Havana kufira imomo, havana kufira imomo. Utaurisa muprofita Jeremia vakambomukanda mune rimwe tsime. Vanhu vakati Jeremia ngaaburitswa, hausi kuzofira imomo, nokuti mauri iwewe une chitumbu chemvura yeupenyu. David unoshuwira mvura yakanaka. Toda kutangira padesign iyo vane chishuwo chakanaka, zvokuti vanhu vanofunga sei vanozoti kudii iyo ndeyawe. Toda kutaura pfungwa yaMwari. Iwewe ziva kuti mvura yandanwa haisi iyo chinobva kuita kuti vakurege uchinwa imwe yese vakagadha paBhethlehema. Kuti iyo vane chavanoziva kuti ukanwa yekuno wapinda. Ndoda kunamata neusungudza maoko ako. Ndoda kudeclare dzimwe nyasha dzinokubvisa pamvura dziri ordinary. Unwe mvura inonzi yeBhethlehemu, uende kune tsime rinonzi nemuvenge apa panwike. Wakachera tsime wakavhura business, but vakanogara paprofit. Wakachera tsime wakapinda mumarriage, but vakanogara pajoy yemarriage yacho. Wakachera tsime rako wakapinda mubusiness hombe, but hapana chihombe chiri kubatika. Wakachera tsime passport ikatorwa iyi, wakati hakuna nyika yaunosvika kuna kwaunoenda. Vakanogara pamavhiza, vakurega uchichera tsime rinonzi passport. VaFilistia vasi kufushira mazuva ano, vakunogara vakarikomberedza. Chese chakakomberedza visa papassport yako. I release you, I release you, I release you. Receive that visa. Ngaitindwe passport iyoyo. Nyasha ngadzikutevere nezita raJesu. Tsime rinonzi wanano vakacherwa, vakanogara pajoy, vakanogara pa the fruit of the womb. Vakati garai mumba but vana takabata. Ndiri kuprofita kuti tsime rinotaura ropa, ende ropa raJesu rinotipa kukunda. I prophesy victory. Mwana wako ngaabatike pachikomo chino chenyasha. Receive the blessing, the fruit of the womb, in the name of Jesus. In the name of Jesus, receive the fruit of the womb. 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 Nyasha, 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 nyasha.
ngadzibatike, nyasha ngadzidururwe. Gamuchira visa passport yako, matsuo ngazarurwe nezita la Yesu, nezita la Yesu, nezita la Yesu. Just be quiet, let me pray. Raise your hands. Father, in the mighty name of Jesus. Vanaveni vari pano Mwari, tanwa mvura dziri ordinary, taakuda a supernatural favor. Tafamba but taenda nyika dziri ordinary, tavaka zviri ordinary. VaFilistia vakandogara pamatsime makuru eupenyu hwedu. Baba, ndiri kuprofita masikati ano, mwana wenyu achidzika mugomo rino Mwari, nganzwa kuti vaFilistia vatama, nganzwa kuti vaFilistia vatama, ngavatame kubva pawanano yake, ngavatame kubva pabasa rake, ngavatame kubva pamuchato wake, ngavatame kubva pabasa rake, nezita la Yesu, nezita la Yesu, nezita la Yesu, nezita la Yesu. Ndiri kuona vaFilistia vakukwenyana kuti tine varume vatatu vatiri kuona vari kuuya. Baba, Mwanakomana naMweya Mutsvene, pari kuonekwa zvitatu zviri kusvika. VaFilistia vari kukwenyana. Takambodzivisa umwe kunwa mvura, but not these three, but not these three. Ndevapi vatata? Nokuti wakatengwa neropa ra Kristu, nokuti wakatengwa neropa ra Kristu. Mweya Mutsvene ari muupenyu hwako, nyasha dzaBaba dziri pauri. Ndinoprofita utatu hwaMwari kukuperekedza, ndinoprofita utatu hwaMwari kukuperekedza kutsime rako, ndinoprofita utatu hwaMwari kukuperekedza kutsime rako, nezita la Yesu, nezita la Yesu, nezita la Yesu. Zandi 3 men broke the Philistine garrison. Kule vakanga nogara ipapo, vanoziva kuti ukanwa kwese uko hakuna nyaya. Ozaune zvaunoita zvaunoona zvandinodisa chaizvo ndosati zvaitika. Zvimwe zvese ndiri kuita but the best zvandinoshuvira chaizvo asati zvaita. Hongu mari ndiri kubata but mari chaiyo andinoda kubata haisi kubatika. Basa ndiri kuita but basa chairo randofanira kunge ndichiita harisati raakubatika. Ndauya nenyasha dzeelevation, ndauya negrace dzekuchinja type yemvura. VaFilistia vachida vasingade, kana mvura yabatika ngainwike. Taakuda kubva palevel yekuti yabatika, taakuda palevel yekuti taakuishandisa, nokuti kune mweya inokutendera kubata mari but yokushayisa musoro pamari yacho. Taakuda kuita zvine musoro, taakuda kuunza a change, a difference mumhuri, a difference in the society, a difference in the nation. Mwari ngaakuwanire nyasha, aya maoko ngaaropafadzwe, aya maoko ngaagamuchire nyasha, aya maoko ngaabate zvinoendeka. Vana vako ngavabudirire, vana vako ngavabve kumadrugs, vana vako ngavabudirire, nyasha dzaMwari ngadzikutungamirire. Zvanzi kwakaonekwa vatatu vakauya vakadzoka vane result. Kunamata kusina maresults kunoita kuti Satani auye pasaidi pako okuudza kuti dai wasiya hazisi kushanda. Tinoda kumuchallenge ane result, nokuti kana dombo rakapa vanhu mvura, hakuna tough situation icharamba nemvura yako. Kana Mwari akasvika pakuti vanhu vanonwa nepadombo, kana vakafushira matsime, there is another level of grace. We can drink from the rock, and the rock I know is Jesus. We can come to the rock and we can drink out of the rock. Kuda kuti kune dzimwe nyasha mueconomy yakaoma, unongoti Jesu mvura yangu. Mumarriage yakaoma, unoti Jesu mufaro wangu. Mubusiness yakaoma, unoti Jesu profit yangu. Jesu profit yangu. Vaikuramba nematsime, taakunwa kubva padombo. Kana vakatozoti pairi vinegar, vakatibaya parutivi, hapabude vinegar parutivi, pachabuda zvavari kutinyima. Kuda kuti handicharely nezvavanondipa, but Mwari ane chitubu chaaisa mandiri. Handicharely nekuronga kwavo, but mandiri mvura irimo. Ivo vachindirongera vinegar, ndiri kunwa mvura yaShe. Unofanira kuti chiburuka mugomo, pane news dzinofanirwa kuuya zvichida mufoni mako. Pane news dzaunofanirwa kusangana nadzo. Panonzi hapanwike, nokuti pane vaFilistia. Ndaverenga record yevanhu vakachera ipapo.
Izwa challenge upenyu wako kana zvichigonekwa muupenyu hwevamwe mangu zvinofanira kudaro. I'll give you this example. Mwana wangu musikana paita O level akamboenda umweke maths akati daddy ndiwekereyo. Ndakamudza chokwadi chekuti maths dzinondinetsa ndakuti dzinonetsa. Zvakamusunungura kusvika pa level yekuti akanodzidziswa nemumwe munhu akabva azopasa maths. Chandakagona kutaura ndechekuti dzinondinetsa kwete kuti dzinonetsa, which means kana ndati dzinondinetsa zvoreva kuti ini wacho ndine room to improve kuti ndidzigone. Iwe zviri kuitika nokuti pane ka statement kakuti zvakaoma. Statement iyo ndoda kuti mboisa paside ndikupe example iri pachena. Haugone kuti ndakaomerwa kana kuti pane kuti zvakaoma. Because hausambasada umirire vanhu va. Ukanzi zviri sei unofanira kuti zvakandomera usati zvakaoma. Because ukati zvakaoma unorelaxa kuti ndezvemunhu wese. But ukaita research yekuti zvaoma pandiri pavamwe zvichiita unoti Mwari rangu tsime ngaribudewo mvura. Kana vamwe vari kunwa ranguwo tsime ngaribude mvura. Nemaomerazva unotaura kuti enda kubucha izvezvi ukangoona kuine mazondo isaine kuti mombe yacho yanga iriko. But kune vanhu vane game yekusira tsoka. Hakuna mombe ine mazondo chete isina mutumbi weso. Kuna akatakura T-bone akakusira tsoka iwe. Munyika ino mukore uno mazuvano ukangoona mubucha chete muine nzondora huku yacho yanga iriko. Kurati wiki rino rikunadya huku akakupa tsoka. Mwari ranguwo tsime, ranguwo tsime, ranguwo tsime. Ranguwo tsime, ranguwo tsime, ranguwo tsime. Amazona havasi kurora, mazano kana kuchata havasi kuchata. Satata unakusangana nemota yanga nemabhaluni ere. Akaiona. Nyaya yekutaura haisi yemazuvano inyaya yako mazuvano. Zviri kuitika sei kune vamwe? Ndati kana vaswera vachifushira matsima ako tine dombo rinotipa mvura. Dombo racho ndiKristu. Iti Mwari kana nyika yaramba shamwari dzaramba imimi kana mabvuma inonwika. Nyika isingade asi Mwari mukada ndinonwa. Shamwari dzangu dzandakaita nadzo O level pandakakundikana so ndakanorondoka noboha kakanakiswa naKristu. Pandakakundikana so vakadzoka kwatiri so ari maholidays ava kuma form 6 ava kuuniversity. Vaitaradza kuti ako university hamukusvika uko. Udofa wese kana kudzinza kwenye ndifuna kuti kunanga kusvika. Vaitaura kuti language twawo. Ende ichokwadi. Mbona ansanda na Kristu ka. Because kana mvura munatural ikafushirwa nevanhu ukachera vanhu vanokufushira. But ukaenda kudombo rinonzi Kristu. Amen. Ndasangana murume andiri kushumira ndo wadombo Jesu. There was a day ndaka approachwa. Kwete nevana vechikoro ka. Ndema lecturer, ndema professor. Ndikanzi mukuru toda kuti muye muzoti teacher imwe subject yakanzwa muchiticha ye wisdom so. Kurati kune subject yanga iri missing iko. Asi kundinzwa. Yaifanwa kuzorohwa neni. Ichokwadi vakandikunda vakaenda as students. Vakanogara mbenchi. Ini ndakakundwa ndikatera as another lecturer. Gururu inonwika. Inonwika. Kunoshikika. Avakafudzira ndeavo. Kana Mwari akundipa rangu tsime sahaka arionekwe nemunhu wese wese, rinoonekwa nevaitirwa nyasha chete. Iye paakandiwanira nyasha ndakaiona mvura. I love to share my testimony because inogona kublessa upenyu hwako ukatenda kuti Mwari anozviita. Because kana akaitira ininiwo hatadzi. Because ini ndandiri wese ngotori better ndandiri wese tatiri ikoko ndofana kuziva kunoitwa izvozvo ndokubva atiwanira nyasha tatiriko ikoko kuchiitwa zveikoko
but Mwari paakaita nyasha. I'll give you this testimony. I love this one. You and this here. Yeah. One day Andri Kumba received a call. Mumurumani phone ira ndokubva ndaenda ku office kwake ndokubvandudza kuti mfana wangu ini ndiri musavada. Asi ndi demona izana. Zakisati tende zvimwe zvese zvamunoita ita izvi. Asi Mwari vati ndikupe stand. Ndava naofunza kuti stand yekumaraina. Zvanzayo kune vamwe munoziva. Unoziva unosvika paunobvunza kuti uri kurota. Ndakapiwa driver tikaenda kuKroyi kuborotewa. Tikanzi chisarudza pane 3 apusarudza pauri kuda. Oza unoona kusarudza ka. Ndokuti Mwari vakakusarudza. Tichitodzoka kuoffice takatosvika maloya ariko affidavit ari mapepa aito zvese taakungosaina. Wakudzokera kumba. Une stand paperwork yese yaitwa. Akuitira izvozvo akuda pacheno ndiri musavada but Mwari vati. Mwari wedu anogona kupinda musavada. Kune vakaenda ikoko nekugona kwavo nemachima avakachera. Indakachererwa. Ndango ndicheuka zvanisarudza pa3 apo. Mwari ngaakuitire dzimwe nyasha dzekuti unoita ngori kurota. Kusaidi kukune vaFilistiyo. Avadi imwe type yese ndoya ikoko. But tinawo ikoko. Buru, mvura yako vakavhara tsime. Unotaura nerinonzi dombo. Jesu abayiwa parutivi vamunyima mvura yacho. Akavaratidza kuti yakawanda ndinayo. Nyasha izhinji kuti Mwari vakuitire zvinhu zvako. VaFilistiya kana vakavhara matsime but there is another 3rd level. Yekuti dzanzi paakavhura rechitatu akati Mwari vandipa mukana to flourish. That's why David pakutuma vanhu kumvura akatsvagawo vatatu. Nokuti prophetically akaona kuti stime number 1 rine resistance, stime number 2 rine resistance, but tikaenda paRehoboth the 3rd well you can flourish. Ndokuti varume vatatu you represent 3 wells. Go. Hama dzangu ninzwe. Hauna pakuya pano kuzotandara. Wakaipa hasi kutombofara kuti udzwe nyaya yekuti une rako tsime. Matsime evanhu anonetsa. Vane maconditions avanokuisira so. Ndakuda kuti Mwari aite zvinonzi zvako. Zvanzi ndichakupa mvura mhenyu. Ichava chitubu mauri. Kuda kuti unenge wakufamba nerako tsipa pawanzwira nyota wonwa. Waane rako raune choice. Waane rako raunokontrola. Matsime evanhu aite mwanasikana. Muromo wemunhu itsime reumwe. Saka uchiona hasi kuuya ane kwaari. Unoti Mwari angakushayira anonzi wako ere. Abvunza Eva. Eva haana kupfimbwa. Mwari ndiye akangoronga dhiri racho kuti Adhamu ngaine mukadzi. Mwari anopa vanhu vakadzi kusvika palevel yekuti hamirire kuti Eva apfimbwe. Akati mwanangu zvinonetsa ndokupa ndini uyo mudhara. Mwari ngaakupe Adhamu wacho. Bororo kune nyasha dzekuti unopiwa rinonzi rako. Zvanhu zvinonetsa. Zvine maconditions. Prophetess angaitaura kuti pamwe pacho nonzi disciples mauya patsime rinu mazoita zvakati. Maconditions acho akawanda. Pakuda panonzi pako manje. Kana ukada kuchera wakapfeka magambutsi ndizvozvo. Ndepako. Moyo wangu unoshuvira mvura dzeBheterehema. Tinazvo zvishuwo ufunge. Saka muFilistiya akabva anotora masoja ake ndokubva garirai pazvishuwo zvavo. Zvinoti naMwari unonzvera moyo. Unoziva zvishuwo zveupenyu hwako. Vakagara patsime they are not against you.
they are against your level of understanding. Nekuti already murume anonzi David akutumai ane covenant yaakaita nemukuru wedu ainzi Goliath kuti mukangondikunda vese ava vachavaranda, not soldiers. So Satan ana simba ane nharo. Vanhu vanoconfuse munhu ane nharo semunhu ane power. Saka uchiona kana ukatsama unogona kurohwa ukagumbuka, bosi kugumbuka harisi power. Wakaipa ana simba asi akatraina dhimoni nharo. Dhimoni rese rinotanga richiti handiende, asi rinozodii? Kurati training yavakapiwa kunzi utange nekuenda. Unotanga nekuti oramba ozoenda. Saka chaunofanira kuziva ndechekuti zvinoenda zvinopera chete. Nyaya yacho inopera chete. Zvekuti handiende kakaucha kemadhimoni aka. But culture yedenga ndekuti you shall be set free. Uchanwa mvura yako, tsime rako richakupa mvura. Sure, I'm done. I need to pray. First bunch, ndakunamata nemunhu unoti Mwari anonzi wangu murume ndiye wandodawo. Unoziva kuti kune mweya wokudiwa nevanhu vevanhu. Kune wokutokaita research so uchanoti vese vanokupfimba vane vanhu. Uriko mweya iwoyo wekushandiswa. First Kings chapter 1, musikana ainzi Abishagi haana kubvira arorwa, but akanogara mugumbezi naDavid murume wamwakadzi. Abishagi aigara mugumbezi ramambo, anga atsvagirwa nzwi yauzodziisa mambo, kwete kuzodanana kuzovadziisa. Tine vanhu vari kudziisa marelationship akatonhora yevamwe vanhu panapa. Aizve aiwaiziva zita chairo raakakupa, vaiziva kuti une mweya waAbishagi. Pauri anenge achiti bei sweetheart, kana achiudza vamwe varume anoti painkiller. David akura achembera asi kuziya kokuwedzera magumbezi kana kunesa moto. Ida inoshandisa no one so. And guess what? She was a virgin. Very beautiful when she was a virgin. But roho yake kunodzisa mwe munhu. Beauty yakasvika pakufenda ari mugumbezi remudhara asingamude. And mweya iyo manje ine problem one. Pari mupalasi kune vanhu vanomuyemura kunzo. Zvake ari mupalasi. Gamba imomo hadiwe. Oza kune vanhu vanokuona uri mumota uchienda out so. Gamba kwateta muende ma-out chete. Mweya iwo ungaurigere kubata pauri. Ngandikuyambire mwanasikana. Ndine vasikana saka inondibata stereki. Unoziva kuti munhu anofidha huku dzinofungidzira kuti dzinofarirwa nemunhu anodzifidha, nokuti hadzizive kuti sei dzichifidwa. Unonzi amadimikira here. Munhu ari kukugochesa, dai waiziva kuti ane programu yekuzokugocha waigara wamira izvi. Ndinotaura. Asingadiwe, but aine munhu asingamude. David ana wakadzi wakawanda, hapana kana mukadzi wanda akavolontiya kudziisa murume wake. Inofanira kunyumwa kuti sei kana mukadzi wacho handifonera apopote, ane zvaanoziva. Uyaitirware. Chero pataenda kana nhambo yangu wambodzona kana pressure nini. Iwe wega urumo. Zvisingaiti mwejera sizvisvino here. Haana chaakachivha ari mupalasi.
That's a dangerous problem. Nokuti ndwa ari mu place inoyemurwa nevanu but ane life isingayemuriki. Mamwe ma connections ane demoni mukati because you are connected nevanhu vari koko kumusoro but you hauna life yekumusoro. Mweya wakabata Pauro hauna basa nema connections. So tino mamwe matsimi vaisiwa mudzini wayaya vangoti nepabhethlehem ndoroda kugarirwa. Vamwe vakadzi vese Luke chapter 2 vaiva nenhumbu dzavo vakabereka muBhethlehem. Mary paakangoti ndine yangu ndakuda kubereka zvanzi hapana rume. Chamwari chine zvinozvirwisa but china Mwari anochirwira. Rumu yakashayikwa but favor yakawanikwa pakuti kudii vese vane vana vavakaberekera marooms. Herodi wakatevera achiuraya vana vese. Jesu chakamuponesa kushayiwa rumu. Nokuti kudanga kwaari kunoberekerwa hakuberekerwe vanhu. Saka kwa Herodi ari kutsvagwa kwaberekerwa vanhu kwete mhuka. So kune imwe favor yaMwari inenge problem nhasi. Ukaona vachifushira rimwe tsime, it was not meant for you. They are actually helping you. Kune rako rine kuti you flourish. Kune mikana inoramba nokuti Mwari vari kurutirirwako. So paakashayiwa madhongi zvakamitira zvakanaka. Ndo zvakaita kuti aende kumba kwaSamueri. Akawana dhongi anodzoka kumba ari a donkey boy. But paakaenda kwaSamuel akadzoka ari a king anogara pamusoro pedhongi. Mamwe matsime ari kufushirwa don't fight them. Bible not aita akarwiswa patsime irawo anga asingaite nharo I move to the next. But I want a revelation yekuti ukaungona vangosumuka against this one there is something better. Kune zviri nani pamberi. Usaswere uchingochema nezvakaitika kumashure. Behold, I will do a new thing. VaFiristia vanoziva kuti munhu akangowana tsime upenyu hwake hwashanduka. Why? Nokuti Joseph wakaita mambo abva mukukandwa mune rimwe tsime. Mumatsime mune umambo. Rebeka akaroorwa kutsime. Kutsime kune wanano. Kune blessing yakavigwa kutsime. Saka iwe chinovapa kunogara pamatsime. Havadi ini ndane 45 years. Kwese kwatinoita deliverance asana mudzi wadhimoni richiti munhu aende kudenga azviite tinaye denga apinde. Madhimoni haneine denga. Ane chekuita nezvepano. Ese madhimoni anenge atingoti haroorwe hachate hadhiraivhe hava. Ko madhimoni anodetsekerei nezvepano. Ndo assignment yawo zvepanapo. Why? Nekuda kuti nyasha dzawakaitirwa kuti uwane denga. Une example iri pachena kune mavheka naJesu tiri kuenda. Zvokuti saka ndopa akaziva kuti kana munhu akabasira anogona kuenda futi. Why? Nekuti nyasha dzacho dziriko dzekutakura patsoka. Saka chaasara nacho to fight your life on earth. Saka kune chinonzi anointing. The power that breaks every yoke of bondage. So wakaipa hadi. Ende wakaipa akapinda muchechi chechi inogona kutosaidhana newakaipa. Kuti zvese ndezvepano zvine basa retu kuenda kumusha kunozorora. Ndinzwa kutomirana nemadhimoni iwayo. Ndavafundisa mazuva ano vanotaura zverugare zvekugarika. Ichokwadi vafundisi vemazuva ano vari kuziva pfungwa yaMwari yekubva kare. Deuteronomy 8:18 I am Jehovah God who give you power to make wealth. Besides power to chase away demons, you must possess your possessions. Wakaipa ingwa kune nyaya dzekuti dzikasagadzirwa pano ukaenda kudenga hakuna recovery yechakapotswa pano. Mukadzi akafirwa nevarume 7 vanhu vakabvunza kuti kana akudenga anoita mukadzi wayo kwaiva netsika yenhaka. Saka naJesu kudenga hakunorwe munhu. Kunoti pasarorwa panapa ngatichamise izvi nekuti zvadhakwa. Saka kuti zvisadhakwe patoda nharo. Kuti yako nyaya isadhakwe pari kutoda nharo. Ufuna kudenga kuporeswe munhu nokuti akurware munhu. Kune nyaya dzisingakavhwe kudenga.
kudenga kuna mota unoda kwenda uko ikasa drive wapano tako pano danaro Bruno. Life does not give what you deserve, it gives you what you fight for. Paul achibata anotati mwene nyama ne ropa statement hiyo ndio kuti tinotorwa but amdzitsa chekurwa nacho. It's a battle, you fight. Kumuri kwa unotobva so uchizviona kuti panyika pari stubborn zvekudai. Price yeshuga kuna minister ndo price yeshuga kurova. Nyika ina tsitsi pa economy. Aite izvozvo. Tumakoleso sikashanda achipiwa ne 50 cents. Iri stubborn zvekudaro. Yakutoda kuti uve stubborn faith. Kuti Mwari zvangu ngazviendeke. Ndoda kuinwa. Kwete nguwane tsime chete. Ngaishande. Zvanzi Mwari vandivhurira tsime for me to flourish. The purpose of the well, though I not manifest in life. Aurambi wakadaro chinamata Mwari anoita kuti zvishanduke. Aurambi wakadaro uchida Mwari anozvikona. Ane record yekuitira vanhu zvisingaitike. Life inoda nharo. Zake ari mupfupi haana kuchinja height. Akabva pane varefu. But haana kuchinja purpose. Wakandogara mumuti ari kumberiko. Akaita ropafadzo yekutaimira. Zvinoda kutaimira. Tama kuti achirorwa naJudha pakaitwa metsi. Akanzwa kuti vari kuenda kunoveura makwa ekuseru. Ndobva anohijeka kunogarira blessing muroti. Bruno, life inoda nharo. Ruth akatombondidzokerayo. Ndobva ati kwamuri kuenda ndokwandiri kuenda. Kunoda vanhu vane focus. Vane nharo. Vanoramba vachiita pesuwa tinoenda kuna Mwari. Waiposi kunyika hakuna iriko tatiriko. Satani haana favor anoitira munhu. Satani anesa dhimoni pachembere. Anozonda kuti anokwana. Ichembere kuti yatokura kuma 8 years dhimoni pfe. Panokabvisa dhimoni hapana kuchaendwa ka. Anoti ngazvipere vari pama 1 da. Saka takabva ikoko apulazi vaya vaita Mwari ndiye ane rekodzi yekusimudza marombe. Satani anokireta marombe. Mwari obva aita rekodzi yekumasimudza. Kana achiti anosimudza marombe kubva muguruva achiaisa pazvigaro namachinda. Zvona kuti ijuti nerombe kuzunza guruva. Because machinda hari unotoshora machinda nedust. Saka tona Mwari vakakusumudza but your character iri kudzikisa. Why? Because anokusumudza ndiMwari anomaintaina kugara kwako ipapo is your character. Anosimudza marombe kubva muguruva but haazunze guruva. Shoko richiparidzwa uchizunza mari ane dust. Uchizunza makoho ako uchisimuka uchienda mberi. Uchizunza utsotsi hwako uchisimudzwa naMwari. Urega ndiprofite mupenyu wako. Inonzi aite. Ndo remu inoda Mwari manje. Inonzi aibude. Ndo remu yaanoda. Mbiri yake nekukudzwa kwake kunotangira pataipi inenge yanzi iyi hapana hapana. Iwe wasada kusangana nemunhu achikubvunza kuti yes ndiwe uri mupenyu. Zvinongoreva kuti aite kuverengera palist yavanhu vakanyorwa pasi. Statement ine zvainoreva. Saka ndiwe uchiri mupenyu. Dai wakatoreva hako pasi pasina kamukombo. Mwari nyasha dzawo dzinokusvitsa pekuti newe unoita kurota. Kana matsima avhurwa mvura yako munyika. Anoda Jesu paakabereka mawise men akatobva kune imwe nyika nezvipo. Even malocals akasakucelebrate. The head of God is not short. Uona ringi handinayo. Hansina plan yemuchato because kuita plan ndonge mari yacho iripo. Usati nansingade ngati nansina plan. Daida but plan zero. Somebody phoned me from UK, a certain lady.
Ndongani kuona muchiparidza kuroti kana maoko enyu kana karini chii chakaitika pakachate munodai ndatisiya kunza tutagara toda guys tine zvatoda kapanana pasina plani kutanga huni ndobva andifonera kuti ndikuda kuti muchate this month ini kare ndakuziva kuti muchato unotora time aiwa unotora mari unotora mari yacho kwete time yacho aukaita mari chazona zvimwe zvinhu asi zvetime ndezvemari. That lady akandifonera akati chitorongai kuti vanhu vatambe masteps chitenda munotsvaga venyu kuti unoitwa mari zvese zvinoitwa mari tinokasika kanonoka kwaakachinja munhu 3 days time ndamufonera back mabills ari kuita mari yakati ipo hoye kushogura kuti mari yakati zvanzi mangwana kuseni enda kuwestern union mari yacho yese ndokubva yauya munhu wandiri kutaura nezvake haana kubvira andoona chiso akatozouya kumuchato kuti azondiziva kune tsime remuchato rekuti vaFiristia vanoshamba kuti iyeyu about 4 months ago mumwe munhu akandifonera tokunzwa muchiparidza marefu muri kurova mufundisi but kuisraeri makambokusvika here because marwere amuri kuita anoita kuti nyaya yacho maamuriko ndikati handisati ramuda kuenda here ndisi kunobvunzwa herezvo toda zikanzi chindipai passport number within 3 days zikanzi visa approved tinosangana kuTel Aviv ndoyaiva first time yangu yekuona munhu iye takatoonana kuTel Aviv anga asingandiziva aiona pafoni malocals akasakucelebrata the hand of the Lord Mwari ngaakonzere kurangarirwa kwako nyangwe nevatorwa nokuti mvura mhenyu yakurarama muupenyu hwako ngaibereke zvipenyu chechi kuna Mwari anoita zvinhu kwete mubhaibheri chete feya muupenyu mukurarama kudai so anoita Mwari uyu oza unonyedza unonzwa umwe chiti zvingaitika here izvo shuwa zvinoitika zviri kuitika ari kuita Mwari akatendeka akarurama ane nyasha chakapa murume 38 years kuramba ari paBethsaida aiziva kuti nyangwe pandiri zvisiri kuita but pano ndo pazviri kuitika ukaona mumwe achipa testimony musame environment yauri you are in the right place nokuti pano Mwari unoita zvinhu aiwa ndina unondiwisira kana achaita game yekupushana muchiwira mvura simuka Mwari ngaakupe dzimwe nyasha ita imwe testimony iri unique nokuti vamwe vese vaipupura kuti paBethsaida ndakazowira mvura ndikazosvina hembe dzikaoma ndikaenda iwe unongoti ndakangosimuka pasina kana kuwira I need to pray ndoda kuti the same grace dzekuti even vanhu vasati vakuona asi nokuti una Mwari anokuona meri anonzi nyangwe usina kuziva murume iye kuti unozivana nani ndamboisuspenda ndoda kutaura Mwari anokuziva nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha ndoda kutaura pamusoro paMwari anokuziva. Raise your hands. Father, I pray in the name of Jesus. The same grace and the same anointing. Nyasha dzekurangarira vana venyu. Nyasha dzekurangarira kubva nyangwe nenyika dziri kure. For the hand of the Lord is not short. Baba ndinotaura kuvhurwa kwematsime. Kuvhurwa kwematsime. Akafutsirwa nevavengi. Vana venyu ngavachinwa mvura. Vana venyu ngavachinwa mvura. Imi mukasangana nemukadzi patsime anodzoka muvhangeri. Baba ndiri kudeclare nyasha wese wamakadana concerning ministry ngagamuchire nyasha iko zvino. Receive the grace to evangelize. Receive the grace. Receive the power. Receive the grace. Receive the anointing. May God use you. May God use you. May God use you. Receive the power. Receive the anointing. Receive the grace. Receive the anointing. Mwari ngaakushandise. Mwari ngaakushandise. Ndikuda kuprofita
From this angle, I see God raising an evangelist, raising a woman of God. Father, I pray in the name of Jesus. Use them, use them, use them, use them. Receive, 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 receive. Help me with such people. I need to impart them the grace of evangelism. Receive, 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 receive the grace, receive the grace, receive the anointing. From this side, from this side, from this side, receive the power, receive the grace. May God use you to evangelize. May God use you to win souls. May God use you for the glory of His name. In the name of Jesus. I release an anointing, the gift upon your life. Shokorinoti nekuda kwechipo chakabuda mayota zangu tulika maoko pa msoro. Baba nilitaura ruoko rwenyasha wanasikana vamagadana semukadzi patsime akafangira kuSamaria. Grenora inoda vafangeri mari, haifrinzi inoda vafangeri mari, chitukwisa inoda vafangeri mari. Shandisai vanasikana, shandaine vanasikana. Nili kuprofita masikati ano patsime rino, patsime retiofi. Nili kurelisa calling, my gifts. I'm a catch calamari. Raise your head, raise your head, raise your head, raise your head. Catch the anointing, catch the wave, catch the wave, catch the power. Receive the power, receive the anointing, receive the power. May God use you, may God use you for the glory of His name. Reketebosha, mantekeleboshiakata, mantebaraso, rimbashateke, maligada barasokota, mentakaladiata, ribambashalikadayate, mentabarasokota, mantebalasuketa, ipepeshatekele, mantorabikada, santakaya, mentabalada. Receive the fire, receive the fire to win souls, to win souls, to advance the kingdom of God. Waingagite mfangeri mwanaskana usachka, usachka waivanewe usachka ndiye akutuma, ndiye akutuma. Ndinotaura puramenyu. Be an evangelist for the nation of Zimbabwe. Be an evangelist for the town of Grenora Highfield. Waterfalls. Mwari ngaakushandise semukadzi patsime akawana chipo chakuporo chakufangera. Baba ndiri kutaura zvipo zvamakatyara muwanasikana. Shoko renyu rinoti munda waibva asi vacheki vashoma. Father, I pray, I unlock. Ndiri kupfinga vaFilistia vakamupa dhauti kuti makamudana. Ndinopfinga vaFilistia vanomupa kudhauta kuti ane calling. Ndinotaura moto, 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 moto. My last prayer. Patsime pakwani kwa mvangeli. My last prayer. Ndatara pamusoro pewanano. Rebecca, mukadzi waIsaac, wanano yake yakamanifesta. Kwete nekuti Isaac aiva kutsime. Mukomana wako hasi pano. Ndatumwa saEliaza to unlock that relationship, to move it into marriage. Relationship ingairange ingori engagement. Ndiri kuramba vaFilistia vane mweya weengagement. Makore achifamba, mapromises makore achifamba. Dhimoni rakabata relationship yako. VaFilistia ivavo ndiri kuvarayira iko zvino. Fire, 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 fire. Ngarorwe mwanasikana. Mweya isingade wanano ndinorwa nayo. Mweya isingade wanano ndinorwa nayo. Every promise must manifest. Engagement ngaichi manifest. Ndiri kutaura kuroreka, kurorwa, kurorwa, kuroreka. Gamuchira wanano yako, gamuchira nyasha, gamuchira nyasha, gamuchira fefa. Rorwa nyasha idurwe. Nezita la Jesu, nezita la Jesu. Receive the grace, receive the grace. Engagement ngaichi manifest. Dimoni risikade mwanasikana kutawanikwe. Mwai wa Rebecca wakatuma Eliaza patsime
akadzoka nemhinduro. Mwari waRibheka makatuma Eliaza patsime, akadzoka nemurora waAbhurahama. Vana vaAbhurahama nekutenda vaMwari ngavarangarirwe panzvimbo ino. Ndataura wanano, turn every promise into manifestation by fire, by power. Yeketekete marabatakasa mente parando ibashateke malika dasaya monta parande mekataya ziketa bona kiande maluga daya sataka mentete parasiana ibashateke marazuke. Whatever document you are raising, where ndrugisa zvitindo zvedenga aya mapepa aya akusatisfy na commissioner wedenga. I call upon ministering angels kuisa chitindo pa every document, every passport. Ili kutaura chitindo chekudenga mavisa ngachiwanikwa passport. Aya ma documents ngata kule favor, ngata kule nyasha, ngata kule simba redenga, ngata kule moto. Aya ma documents aya Mwari inotaura moto, inotaura moto, inotaura moto, inotaura simba redenga. Mapepa aya Mwari nga satisfy wenemi, nga satisfy wenedenga. Ili kutaura nyasha masikati ano nezita la Yesu upon this document. Denga ngaitinde chisimbiso chadenga, chisimbiso chadenga. Every document, let it be satisfied by the heavenly places in the name of Jesus. I want men to raise their hands. Father, I pray in the name of Jesus. Makasangana nemukadzi mukamita muvhangeri, mukasangana nevarume vairedza woye, mukavaita vaapostora nevavhangeri. Baba, the same anointing, the same calling yamakarisa pavana venyu. Wese ane doubt wamakadana, anotarisa zvipfeko zvake paanogara, ona vaFiristia vari kuti hausi munhu waMwari, Mwari haana kukudana. Every element of doubt pajaya iri Mwari, wamakadana, wamakadana, wamakadana. Baba, ngarangairwe, ngarangairwe masikati ano. Ndiri kuririsa nyasha, makandiita mvhangeri Mwari pasina chekudya, pasina chekupfeka. Makandiita mvhangeri Mwari mukurocha, mukutambudzika. Mariye pasi pasina tichifamba netsoka, mukaramba muineni nanhasi muneni. Ava vanhu venyu Mwari, tangai navo, tangai navo. Give them the courage, give them the grace, give them the favor. Ngavatange nemi Mwari, vawanire ivo nyasha, mazuva ngazaruke nezita ra Jesu. Amen and amen. You can say amen, somebody. May the good Lord bless you. May the good Lord increase you. Inwatsime rinonzi rako. Zvekuti pane vaFiristia tazvinzwa, asi zvekuti mvura yakacherwa tazozvinzwa. Saka marekodzi ekunzi pane vasingakude, vasingakufarire vanozodii, haana basa. Wauya patsime rekusangana nenyasha dzako. Mwari womuprofita ngaasangane newe masikati ano. Nyasha dzemuprofita ngadzibate mumarriage yako. Nyasha dzemuprofita ngadzibate pabasa rako. Nyasha dzemuprofita ngadzifambe newe mune zvaunoita. Ndiri kutaura nyasha zhinji pachikomo chino kuti uri patsime rekusangana nezvinonzi zvako. Ribheka, tora Isaac wako. Mukadzi weSamaria, tora calling yako nechipo chako. Tsime ngaritaure kubudirira muupenyu hwako. Zvanzi naIsaac, I flourish in this land. Budirira, budirira pamberi pevaFiristia. Budirira muGenora, budirira muAifrit, budirira muchitumbwiza, budirira muWaterfalls. Munyika inonzi Azvite kuna Mwari wemuprofita atendera kuti zuva ranhasi vanhu vanwe mvura mhenyu. Continue to drink the living waters. May you flourish in the land in the name of Jesus. Amen and amen. God bless you. God bless you. Thank you so much. Rujane mere mere kichomberera munhu Mwari. Ita rujane mere mere, ita rujane mere mere. Ita rujane mere mere. Andikone kufuna matira iyo matira. Andikone. Tori mwana. Tori mwana. Tori mwana.
ndinodza maoko uri koko handitenderwe kubata vanhu vaMwari muno. Baba vedu tinokutendai nemuranda wenyu, Mwari vanozodza, Mwari vanoshandisa, Mwari vanopa marevelation, Mwari vanopa nyasha dzekumwa mutsime reupenyu. Vanga vachidhonza mvura kubva kutsime vachitipa, tichiona kuti zviro kwazvo iyi mvura yeupenyu kune kwairi kucherwa patsime reBheterehema. Zvinowedzerai nyasha idzodzo, wedzerai nyasha idzodzo pavanotenderera nyika yeZimbabwe, pavanopakasha masango muAfrica, pavanopakasha masango pasi rose. Nyasha dzekuparidza Jesu mupenyu ngadzirambe dzichiwanzwa pavanhu. Nyasha dzekuparidza simba repamuchinjikwa, nyasha dzekuparidza the power of the new covenant ngadziwedzerwe pamunhu wenyu. Tinonamata nezita raJesu, meso ekuona tsime, nzeve dzekunzwa voice retsime ngadzirambe dzichivhurwa. Tinonamata nezita raJesu, mupei materitories, may he possess his possession. Pasi kangato, pashoko raMwari pasi kangato, pashoko raMwari paisatsoka ngato. Tinonamata nezita raJesu, may his voice be heard, may his voice be heard, may his voice be heard. Kuna demoni yakati Paul we know, Jesus we know. Sharia kuti Paul angatora materitory muchimba yamweyo akaipaka muziva. May he take the territories, may he take the territories, may he take the territories. Tinotaura nyash, tinotaura nyash, tinotaura nyash. Turekai murimi muchende, turekai murimi muchende alugara. Ngatsoke nemvura yepaBheterehema, ape Zimbabwe imwe. Ngatsoke nemvura yepaBheterehema, ape makereke amwe. Ngatsoke nemvura yepaBheterehema, ape mafamilies amwe. Mvura yepaBheterehema. Tinonamata pamuranda wenyu, pasvika Mwari nekuzodza, arambaiwo muchingozodza. May the times of his anointing overflow. As it was from the head of Aaron to his feet, we declare and we decree upon him. Chengetai muri yake, chengetai vana vake. Tinonamata nezita raJesu. David anoti ndakanga ndiri mudiki.